ita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasisore kundo ita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe, yesu nhau chichaura naSkimbo pasore kundo TV. Nasi munhau dzedu change chichibata nyaya dzakasiyana-siyana. Muvhiki rapfuura kuone nyaya dzakanetsa pamafacebook apa. Mushure menge kune show yaifana kuitwa kuUK yanga ina killer judgment yard checha nevamwe vaimbi, asi zvakaitika mavhisa ejudgment yard neraChetani akanonoka kubuda. Iyi nyaya yakazenge yatengwa nemukadzi waChetani ave kutsvuka promota. Zvino kuona mukadzi akupindira nyaya dzekubasa kwababa zvinopera mushere. Ndiko kuuraya keriya yemurume kana yamai. Amai havafaniri kupindira kunyaya dzekubasa kwababa. Dai zvainzi even vakadzi vejudgment yard vakachanga kutsvuka promota zvinozonaka here? Tongoda kuti imi madzimai musiye pekugumira. Mukadzi akapopota sezvinonzi ndiye ada kuenda kunoimba. Tichibva ipapo iyai mukadzi tatozoona kuti zvekare anenge anoda attention yakanyanya pamasoshari. Ndiye mukadzi embowasitana uya achiita ndimbokupa mathrowback ake achibuda musaka. I want you guys, you're going to be a part of all of this. Morning with Olinda is not even about that. I'm not trying to have drama with nobody. I'm just, don't want to tora zvinhu zvangu. Pacharamba kundipa zvinhu zvangu. You're all going to be there. You can watch him. Achiramba kundipa zvinhu zvangu. You can watch him do everything that he's going to do. See this through right to the end and let his true color. Akazenge fuchozo dakubuda musaga achichema zvekare mushure mekunge murume wake amuitira chipambi kwalikiswa macharts emurume wake achipimba mumwe mukadzi achisendirana pornography. Soulja Love uyu muimba dzoka zvekare achiuraya keriya yake zvekuti mafanzi ese amujamuka. Mageto Youth aitopromisa kuti achange achipotsera makeni kana kwangonzi kwaitwa ngoma kuCity Sports. Akaimba song yake iyo yainzi itipe isina kufadza rushinji rweZimbabwe, zvekuti vanhu vese vari kupopota masocial media. Kana uri muimbi handifunge kuti ungafanire kuda kuchora bato, haufaniri kunge uri mupolitics. Chizvinzwirai mega vatadza kuzisustaina chona isusu tiri panyanga. Varwadziwa kana vanofara vanobvuta mheno ikoko tichingotonga ivo vari ikoko. Nange vakanzi vapuwa mari nevarungu ikoko tichingotonga mainvesta hobo. Saka uyu muimbi ari kunzi naSide pakabviswa muputara popo akazinga kumudhisa asi aimbomusimbisa akutopomba nachihuri akutoroti ada kuchorowa nachihuri buri. Amene kuti zvinobvumiswa here vechichichimani muindustry. Zvino apa anga achichiwa anotasira kuti anogona kudetswa kuinauguration asi zvakabva zvaramba. Tichirimo muzimdanso yemomo taona kuti kuno mwana amene kuti wanda kurwa neshama yakaita sei. Ndofunga ndo wanda kurwa neshama ya comic past yegoreria. Mushure mengwe mumwe muimbi amene kuti aitaure here kana kuti aita sei chaita muzvinzwire mega. Iyo mastudio ari kurekodwa vanhu vari kuimba zvakadai naya chaedza kuti panogona kuti amboedza kana kuvharwa. Uyu utsinya ukaona chitora mari yemunhu anenge achitaura zvakadai. Zvinzwire mega. Madziri kuputa nasi ngoma dziri kuputa. Vari kundisaluta inini ndiri pastage ngoma dziri kuputa. Nadhiraivha ngoma dziri kuputa. Vari kundipa sando mafanzi kati vari kundipa sando. Ende gugugu zvava nemutsindo zvonakidza futi kunge mukereke musi wesvondo. Kati mafanzi angu ava kundipa mazita eku WWE vanondida komungati. Mosara mutoona Hit of the Week kusa Sean Bauza featuring Sugar Rip. So we know the walai. I no go make you cry. I no go do you wrong. I no go treat you good. Good treatment. Because I no go make you cry. Because I no go do you wrong. I no go treat you good. Walai. Let's slow dance. Woman, you're the eyes to stand. Come closer, baby. Always stand. For this love and so it stands. Romance, let's slow dance. Woman, you're the eyes that stands. Come closer, baby. Hold these hands. For this love and so it stands. My life, baby girl, I feel you know I will die, yo. In the afterwards, still you gonna be mine, yo. In the day for you, please, baby, don't you cry, yo. Cause let me work like a clear blue sky, yo. In a profit, you not looking on me eye. Some girl I feel up, me no know why. Them in the baby business, just like a spy. On social media, you see them a try. Critic them, but them no reply. LOVE with the best lens.
living girl with the states. Life without it makes no sense. Introduce you to my mom and aunts. Tell them that you are in my plans. Stay together till we raise them plans. Woman, me be you for you them once. I not gonna make you cry. I not gonna do you wrong. I not gonna treat you good. Good treatment. Because I not gonna make you cry. Because I not gonna do you wrong. I not gonna treat you good. Romance, let's slow dance. Woman, your big eyes kiss that. Come closer, baby. Don't be sad. We fight for this love and so it stands. Romance, let's slow dance. Woman, your big eyes kiss that. Come closer, baby. Don't be sad. We fight for this love and so it stands. I no go treat you bad, I can make you lose sleep. Not go make you sad, don't you tell to the fame grip. Me and you. Pasisore kundo chipopa icha kuti vanhu vese vaiche hasha ipo pasisore kundo pecha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha.